Good afternoon, everyone. I greet you all from the four corners of the world. My name is Bishop Musa Case. I'm the president and senior pastor for the City Gate Assemblies, Zimbabwe. I also co-host a program on Star FM Zimbabwe with my Judah every Tuesday from 9:30 a.m. To 10 a.m. Central African time. So you can also get in touch with me on that platform where we teach various topics, including these same topics of marriage. So thank you so much for joining us. We share this program with others. Just invite someone or one on Satawia. Just comment or like and continue to share with others as we are getting into the next segment of the topic that we started the day before yesterday. The day before yesterday on Thursday, I was touching on a topic that China Chana Baba. But I tell her tisingadzore tsvimbo pamusoro pezvose zvinowanzokomplaina vana mai when it comes to marital issues. So takabata nhau dzakasiyana siyana. And I believe today we are also going to continue tichibata nhau dzakasiyana siyana zvakare. This time tiri kuneme madzimai. Today I'm holding a microphone because last week our viewers were complaining about sound. So I believe today urikunyatsotinzwa zvakanaka. So kana uchitinzwa zvakanaka unogona kungolaika kana kuisa kuti mahearts uchiconfirm kuti sound yedu I think iri rightness. Sezvo unongozivawo kuti mukakoka munhu panapa wemutemo angave lawyer angava magistrate munonzwa nekuudzwa zvana act chakazenge of the constitution of 2014 chikazodaro amended. They are always talking language yakarerekera zvekubasa kwavo. Zvinobatsira anenge achitaura hake but unongoona kuti ma-act twawanda. You know? Kukauyawo futi vanoitawo zvechivanhu zvemidzimu unongonzwa kuti ukangotaura kuti pachivanhu chedu chaicho chaicho. You know, vanenge vachidzokera vakarerekera area yavo. So inini, because I'm a pastor, obviously I will have to open the Bible and read the scripture. So some of the references I'll be redirecting you back to the Word of God. But that doesn't mean that if you're non-Christian, you cannot be part and parcel of this. I'm just using the Word of God as the reference, and I believe you're going to benefit if you're a non-believer. I'll read the scripture first before I ndatanga kurasa hongu. Ndikanyatsodzikamira zvandakaita izvo. Chiverenga Magwaro 9 verse 8 ya Ecclesiastes chapter 9 kana kuti muparidzi neshona. Verse 8 inoti, let thy garment be always white and let thy head lack no ointment. Live joyfully with the wife whom thou lovest all the days of the life of your vanity, which he has given you under the sun, all the days of your vanity. For that is your portion in this life and in your labor which you take under the sun. Thank you. So this is scripture. Iri kutaura pamusoro pekuti life haina maturo. Patarisa bhuku rese rinechikotaura kuti life haina sense. Life haina sense. Ndobva yati mukushaya sense kwelife. Rarama uchifara. Mazuva ose upenyu hwako nemukadzi wako waunoda. You know, so kana uripo panapa and you're a man and you've joined china chemadzimai, kwanzi nemukadzi wako ainoperera ipapo panobva yaunoda waunoda. Kureva kuti tinozikana varume kuti hatidi vakadzi vedu, toda vevamwe. Saka rakabva ranyatsotsindira kuti ngave wako number 1, number 2 unofana kumuda. You know,
nekuti ndiwo mugove wako panyika yauri kupiwa naJehovha. Okay. Vaneni munombo vari kutanzi muri kunonoka kudedzana vanemi. Kasika ndikunzwa kuti zvatozara musoro mangu so kwanzi rarama joyfully, with the wife you love. So you are beseeched by the word of God to love your wife. In these days of your vanity, mazuva acho asina maturo iwayo, anditika rarama nemukadzi waunoda. You must love that wife, right? Nekuti ndiwo mugove wako. Chirungu chati portion. Dani nakandi makomenti koko ndaingonyora kuti portion. Saka nhasi unogona ngonyora kuti #portion. Because iwewe as a woman, you are someone's portion. Chinhu chinoti portion iwage, kana kuti isalary, kana kuti muripo unopiwa munhu after aita something. Zvoreva kuti Mwari paakaona murume wako achishanda pasi pezuva, vakabva vamupa iwewe semubhadharo wake. Ndosaka muchiona kuti mota munogona kukumbidzana, but mukadzi zvinourayisa kukumbira mukadzi womunhu, because ndo portion yako. Saka anonzi murume chinhu chinonzi chake, handi zvinhu zviri mumba property yamunonetsera iye kana maoda kudistribute marambana. Portion yake chaiyo ndiwe mukadzi wake. Kurota akasvika pamba akazviturikidza pamusoro pako, akaitirwa zvakanaka newe, nyama dzake dzikafara, abhadhagwa. Kana akauya akakutsvoda, kana mukanzi maitira pasi, mukanzi maitira pakare pano, maitira kutoileti, kulaunji, pamaita izvozvo iportion. Saka ndauya kuzokuudza kuti semukadzi wanhasi, ziva kuti utori pay yeumwe munhu izvozvo. Achifamba pasi pezuva, Mwari akatomubhadhara, akapedza naye, akamupa iwewe. So mubvunzo uripo nhasi unonyanyokosha ndewekuti tikakutarisa iwewe, shuwa kuchidzi munhu wakabhadharwa, ndo zvakaita portion here izvozvo. Hakusi here kuti umwe munhu akatodzvanyirirwa pakupiwa iwewe. Are you a portion yekuti munhu akanzi apuwa akagamuchira ungafara? You must know that you don't belong to yourself. You belong to your husband. Ndoda kuti uzive chimwe chinhu. Ukatarisa masikirwo atakaitwa uchaona kuti takati siyane. Inini ukatarisa ndimazi ndebva akanodai so ganda rangu racho ameno wanenge mabukutanyi pakadarika nekensa ikasiya ndivhunga. Ameno zvazvakangoita so. But iwewe unenge makakutsvedzerera. Kunango kakatiwa ukati ameno zvawakangoita so zvamushe. Inini munhu anogona kutodarikana nene akasatoziva. Munhu akabvunza ambasanganire nomwe murume akapfeka sheti yegreen nemutsetse so agoti murume upi? But iwewe ukadarika munhu anotanga kurova nefront ozokurova nebhek achipedzisa. Why? Portion. Unotarisika, you are good to behold. Wakanaka kutarisa. Number one. Number two, voice rangu karinzwa so. Unozongoti maybe kuparidza nda umasese urimo. Arisi voice rekuti ndikataura vanhu akatonyunguduka amuchinzwa. Voice rekuti unoti ndiani ninge ari kuzhezhera ari mukati. But rako iwewe tikakuti hai already zvikutotaridza kuti voice rako harisi rekungotaurisa chete, it's a weapon yawakapiwa naMwari. Dambudziko rako nderekuti rako unorishandisa kushaudha bata muchiuno usati ukaona uchidaro uri kukanganisa weapon. Ukatarisa inini ndine maseo yandinayo yausinayo semunhukadzi, unless uchienda hako kunojima. But as long as wakangofananawo nevamwe uchaona kuti ndinenge kuti simbei kukudarika, which means
Strength yako yewa haisi kuzifight. Ukatoona uchiti ukabata murume kudai simudza urokanda panzi uvhara door unofana kuya kuno kudeliverance aufana ngwakadaro. Strength yako haisifanire kuwandira pamuromo ngepinjisa usi murume. Strength yako iri musweetness nebeauty yako. Ndosaka wakanaka ini ndisina. Why? Because your voice basa rayo ndere kumeka sure kuti kana zvikanza ane dzungu sei anodzikama. Ukaona wako asingadzikame nerako zvikura kuti pane ausati wanyatsoziva kodi yacho inomudzikamisa. Nda ukaona Mwari achikupa munhu iye anotoziva kuti wewe anogwadama anodzikama. Samson wewe vanhu akuna akambouya akamira until a woman was sent his way. The sweetness of the woman's voice is its mighty. Kaona voice really sweeter. The sweeter it is, the mightier it becomes. Arisimbe fanisira sirangu kuti rizine simba aiwa. So mvunzo uri kuti, are you a Porsche? Reka ndichipinda manje taure nemo. Aha. Munhu anonzi mudzimai kana zvikaita sei, kana ukanzi upenyu hwarwadza sei, chinhu chausingafe wakafanira kupesana nacho chinhu chinonzi kugeza. Ukaona uri munhu womukadzi anofanira kausasamba so one day kugeza mangwana mambara, one day kugeza mangwana mambara, unofanira kuya futi. So tena kiu difference. Unofanira kusununguwa. Munhu wemukadzi haafane kupesana nekuchena. Chinonzi chinenge chine girazi ichi dressing table ichi chinofana kunge chine tunhu tunofanira kukubatsira kutaridzika zvakanaka. Hapana satani popa musanyeperwe pakutaridzika zvakanaka. Hameno rimwe bvudzi ramunozokwedzera kunoko azvino zviyezvi hapana satani popaya. Look good. Reka ndidzike nayo. Look sexy. Reka nditange nemubhedhuru. Ndakataura muponichudza warone kuti this is the headquarters of marriage naye. Panapa ndo panomekerwa madecision. Murikuzvinzwa ere mwana vari muno? Ndo panomekerwa madecisions eupenyu ipapapo. Ndikafara ipapapo ndogona kutenga TV nyowani kumberi. Imugofunga kuti ndakaida aiwa ndakavhiringwa panapa ndikanzi tikuda imwe ndikanotenga imwe iripo nekuti munhu afara panapa. Same thing ndewemukadzi. Bedroom yako ngaive enticing. Zvako zvekuti mapusha wakashandisa iwe 2015 ndobva atsikirirwa, ndobva aita inga adzvanyika kumashure akazara so pane kukona kwaari so hamene kuda kuzopfeka here, kuda kuita kuda kuzochinjasa nemabhodhoro nevanhu vezvikonda moyo handizivi kuda kuita sei, you know, but zviriko ikoko. Vamwe venyu zvidvd zvakapera kudhara zvakafa nechiredhiyo zvirimo mubedroom. Manapukeni emwana wako akuenda form 1 akasungirirwa muchimwe chinhu pamusoro pewardrobe, right? Zvihovhorosi zvemurume wako paaishanda kunational foods zviri kusiri kumanje uku. Majombo nemagambutsu aanomboshandisa kana afuka kuita zveplumbing ariko kuseri futi uku. Mawindo haavhurwe zvisuri zvane zuro vanhu vakarara nemomo zvinenge zviriko ikokuyakuya zvakapwititidza mawindo esa ngaavhurwe kuseri kuchingokwana vhurai mawindo mhepo inde ipinde, right? Nekupfekawo zvakare zvinhu zvemukati zvokuti zvinoshanda muno muchirega amazazadama anenge matidhasai unofanira kusiyana nawo iwaya. Pane tumo twako ndinozowana ngokuti jira rashoma chakawanda ilesi zvino zvazvinoita matiri sevanhurume. Unogona kungopinda mukadzi akapfeka rimwe zazadama rekuti inorara nezazadama chete, unozoti it's okay toita mangwana. Pamubhedha panapa washeni yake akaida kana hamene changa chichigaumu masokisi osvika panotora zvinhu zvaka zvirimo moti panapa ziva zvakadai so iri tutu kudai.
murume kana akauya akachaja sei pane kamwe kahwema kanobuda mumbatya dzisina kuainwa so kana muti kapo umo pane mutariro manje umasasadama wakainigekina awakananika asitendera nemba kudai so achipinda kuti arara anoshaya kuti oita se unomona arara pakona panapa uku kune hembe manje uku wauya iwo manje wakapfeka chiporonek sasadama rako kuna kuporonek musoro bring socks rako sodera kuti rari izvozvo zvinhu zvanotarisa zvezvo zvakakwana to put off a man. Saka bedroom yako ngairongekewo nayo zvakawanda zvisingafaniri kunge zvirimo ngazvikude, right? Wazviburitsa ngapaitewo kabhafu kemafruits handitika mvura inotonhora kana muchigwanisa kaya muri vanhu vanotumana twaombijana pane tufiriji tupfupi twakadai so kafiriji kako ngakave karimo kana mvura inotonhorera ane dhiringi ameno zvinhu zvinongoitikawo kwakuona wapedza basa racho ameno nyota zveinongoita so ameno kanzaranzara munhu ngaamenye panhana anomwe mvura arare kana mapedzerana handiti pane katao ona ndauya nako kano handiti kanofanike karipo kwena mapedza sex ndopukutane pukuchamachi kuti mafluids aya nezvita sekuti ungobata t-shirt yanga yakapfekwa maskati ndoinozotorewa iyoyo zvinorongekawo kanoigwa kuseri weta zviriko kanti hakuna kanoiswa so moita handitika right so kwamoti kana mapedza ameno sound yangu kuita sevana kana mapedza check what's wrong with my sound what's with my sound okay it's back ameno munhu ari kurwisa zvandikuparidza nhasi pana so ndozvo zvinofanira kunge zvakaita izvi handitika kana mangopedzawo munongonongora handitika movha masota nyaya dzenyu dziya dzobva dzapera. What is more important is to make sure that your bedroom is very tidy. Zvisingadiwe nebedroom ngazviende kune dzimwe nzvimbo kana kunorasa panze. That is the essence number one issue is not the bedroom. This place unofana kuzviziva futi ndikubatsire. This is not the place that you use when you are quarreling with your husband. Akusiko kupopotedzerana kuno. Ndekuno ndekukudanana nekurarana muno. Nekukumbira tukunu kana uchingozva tampedzera zveshe ndakuda chi ndoko kukumbira tukunu kuno. Kana muine a heated argument, don't use the bedroom as a place to fight. Environment yenyu inohenga mashoko asiriwo. Munokanganisa environment yenyu. What you need more is peace in your bedroom. Zvinenge zvakuita na? Let's write on the volume here. Yeah, zvinenge zvaita. Amena ngabata bata. So that is what is important. Kana mafunga kuti muda kunetsana, make sure kuti matidate, can we go and take a walk? Kana kwenyu kune masango ekunotukana nekunotukirana ikoko. Kana mashaya masango, take each other to the restaurant. Let's go and eat. Uchaona kuti kana muri restaurant, kana mukanetsana sei, mukada kukwidza mavoices enyu, uchaona kuti vanhu vanokucheukira ende muchanyara. Zvokuti at the end of the day muchazongoona kuti apa hamuna choice but kuti mutaurirane zvakanaka as a couple. Mukashandisa bedroom as a war zone, muchaona kuti ma-feelings enyu for each other achatanga kudzika, achatanga kupera. You need to make sure that you are in love with each other when it comes to the bedroom. The other thing is, when you're in the bedroom, musanyanya kuti kana nguva yenyu yekuda kunorara mese yakwana, mutaka kutaura zverendi isati yakwana, school fees,
zvidhina zvekuvakisa, you put mumwe wako off. Most of the times women mune problem yekuti panguva yamunoda kuti muexcitane ndonguva yamunotanga kuraise issues are sensitive and not disturb munhu mindset. Saka the moment munhu yaari disturbed mumusoro make haagone kuzochiperforma zvakanaka on bed. Dambudziko redu nderekuti kuti tirare nemi inofanira kunge yakamira. Zvinenge zvaita manje. Inofanira kunge yakamira. Iwewe unogona kusava ready, but I can penetrate as my wife. Can I need to be ready? But you need to be ready, even you won't be ready. Sex cannot continue. Why? Because madira nega avaran. Abasisi. Saka make sure what you can, which is zero what you ready now, prepare now for sex. To throughout the day. Make sure you can argue nazo. You are not arguing. You are preparing your home. Right. Sunday, right. The other thing, I don't understand. When you are coming in as a woman, urikuya mu life ye munhu ane hama dzake kudhara. That is a very, very important thing that I want you to understand about men. Iwewe semukadzi murume wako akakutengera Valentine gift. Lochita. Murume wako check on this. So right main. This is the main speaker. Murume wako akakutengera a Valentine gift. Akakuteka out. Akakufugamira kati I love you. Akati happy anniversary baby. Akakutengera rokwe. Akatenga another car. Kwa iwewe unonyunguduka unozoti he is the most romantic man ever. No, speaker nikatose ukundoti yende sound yende pa kuna watu revedu. Thank you. Thank you. So this is different when it comes to us. Many people, they come to me complaining about their husbands. Murume wangu ndinoita zvose zvandinofungira kuti ndinofana kumufadza. But every time anotaura kuti nina ndimude. I buy him a new phone when he needs it. I buy him my gifts. Nasika. Ndinevana know upon. Sorry for that. I buy him this. I do this for him. I do this for him. I do this. I cook the best meals that I know family. I do all those things, but he doesn't appreciate me. I don't know what in the fatwa name. Timushedze oya. Vunza so. Kochi ndo da ada mai wangu. Apeti. Inji shimukada uta. Mai wako bani neni. Mai wako buhanzazi yako ine neni. I want you to understand something, women. This topic is for women who want to keep their marriages. It's not for those who want to answer back, who do not want to learn, who want to continue having conflicts. If you want to be helped, hear it from a man's perspective. Munanonzi murume akasiyana nemunhu wechikadzi. Ukatamba ne ma feelings emukadzi ukamufadza anofara kuti ndiri kudiwa. But murume love yake yakadyarika muzvinhu. Ana mbuya vake vakamuchengeta mai vake vafa. Vakamureisa vakameka sure kuti ane zvese. Moyo wake unenge uri kwavari mbuya vake. Zvekuti kwaari iye ari kuda kusakuudza. But ibasa rako semukadzi anofana kuziva murume wake. Iye ukangoda mbuya vake wamuda. Zvekuti wabika mavhidhio ngowa zvoenda kuchina mwari wako gona chikapa wazodi zvazvimwe it's secondary. Angatogara naasingachigone anoda mbuya. Dambudziko rako nderekuti ukazoona munhu anodiwa nemurume wako unofunga kuti ari kushandisa rudo rwaanofanira kunge achipa iwewe achipa mbuya. Nyamba rudo rwaari kukupai mese rwakasiyana. Ane capacity yekuda mbuya pasaidi kuisapa. Kuda iwewe futi kuisapa.
Saka kana uchida kurisha moyo wake, tarisa vari around him kuti moyo wake uri pana brother yake here, uri pana mai vake here, uri pana baba vake here, uri pana mbuya vake here kana tete, depending kuti who is the most valuable person in his life. Ukaenda kunodanana nemunhu iyeye wabata moyo wake. Zvimwe zvese izvo ausatomboona nekupona mukadzi wokuti ukasvika pamba pake zvakachitara zvoti ungamuite perfume vhurai zvisoro zvekuti unogona kusvika ari jangi zisingaite pakatukwe. Chaanoziva akagona kubata moyo womurume wake zvekuti murume wake anofunga kuti mukadzi ane sense zvisingaiti. Akatouya akaita ega kanongana zvinhu zvakangodonadona so haana basa nazvo. Vhesi wake anoita zvaanofarira. Chii? Ane brother yake yaanoisa. Dambudziko rako rawakaita mudzimai paukashaya wisdom ndepekufunga kuti ukasvika munhekekini mumusha uda kutsvaka kuti ndianani vari kufarisa muno vachitora mari murume wangu vachimbayazvihira, and you create enmity with those people and you try to make sure that waregistered wauya. No, ndakukudzidzisa chitsotsi. Uchingopinda kuti kwede kana unga urimo izvizvizvi tanga kutarisa kuti ndaanani vari vocal number 1. Efamily yega yega haishaike katete kantaurisa kakabva kumurume kakasiyiwa. Hapashaike kamnini kana kwamukuru wandakati akakudominata pamba pako so vakasvika vatora hembe yavanoda vapfeka vaita so vamene zvavanenge unozoona vati ndorokete grocery. Pane vanhu vakangodaro so. Poita vamwe tete vakuru manje. Hanzvadzi yebaba murume vane kakuti kavakataura so murume wako ane kakushirika kwana. Look at all those people. Kana waona create alliance. Alliance yacho inocreatwa so. Paunopiwa mari, tenga magroceries, upiwa 200 years, tenga zve 100, dzidza samukati budget. 100 tenga zvitemba, tenga zvishuga, tenga zvichii, tumira zvimbuya nezvisekuru izvozvo izvo nezvitete kumusha kana kwazvinogara ikoko, tumira. Akazoita girlfriend, unobva kuti unda mukadzi akaita sei? Uyu ndiye munhu manje ende uyu hakuna kwaanoenda. Ukatongorambana naiyeyu chete ziva kuti hausisina hama. Nyamba chavari kudaro kuti kwayo matemba wakatumira hausuti wakanaka. Dambudziko rako iwe unofunga kuti kunaka kwako kwemoyo kunofanira kuoneka. Ziva kuti uchipinda mumba mumhuri unogona kutosvika patori nevanhu vasingakudi already. And you must not expect them to love you because vasina wakakunyenga. Vane wavo vaifunga kuti dai akari akazorohwa angadai ari right. Saka ritori basa rako kutanga kuvaprova kuti uri right. Don't take them as enemies. Vanoda hama yavo. Saka iwe chivada rudo rwako ngarisaende straight pamurume, ngariite indirect so. Uone unopagara ukachembera ndimsoro kuti kana kukanzi kwaita small house haipaswere. Unorwiwa hondo wakagara so wakapeta maoko kudai. But the moment you create enemies, ziva kuti vanhu ivavo vari kucounter down madays. Hama ndiniri kana vakacounter ndopagara unopagara paturi nemavanga. Kune dzimwe hondo dzinoavoidwa mwanasikana. Indoda kutuma vanhu kung'anga zvisiti zviri necessary. Uroenda zvimwe kwete zvokuti upabve. Unotogona kutogara vanhu vachitoenda kung'anga kuti mwana uyu ngaasabve. Pane hure rakauya mumusha rinenge ruda kunetsa. Ngariende ngaafuratidzwe. Uchienderwa kung'anga uri kuchechi zvako. Chii chiri kuitika? Kune shuga yako yakaenda. Wagona kumaneja vanhu vasinganzwisise. Saka problem yako ndeyekuti unoda kuvafighta. The moment you fight them, you are fighting your husband indirectly because he loves them. Let me jump in. Next. Kune vamwe venyu vasingarumuke. Vakufanana futi navamwe vasingarumuke kubva kuvabereki vavo. Dambudziko rako nderekuti everything that is wrong which happens marriage mako unobva hama dzako. Sisi ane mhuri ravo yanarapado. Sisi vako vanokuda iwewe. Havadi kuona uchijaiririwa. Hanzvadzi yako inokuda. Saka inogona kuuya yokusimudza murume wako mpama ari pasi pidiku. Yapera marriage yacho. Iwe wamangara. Wangozviitawo nekuti uri emotional. Vamwe varove.
but vanokuudza kuti bva ipapo vachikanganwa kuti naivo vari kuitwa zvavo ikoko. Apena kuti chii chinokuitika muhama. Munhu wese ane marriage yake ine machallenges ake, but vakanzwa kuti yako ine machallenges vanozoti kuda waisiya sekungewo vakagarika. Siyana nemunhu yeibenji uchiri kuiteiko futi iwona ndarurombe rako iro basa riende ndinotorichengeta chichichi uri kuridii. Iwe unongochinyara kuti utaura kuti pamubhedha paatame mukomana wake akanditsindira nonzwa musha. Unongonyara kuti uchaudza kuti atenda muzive zvei. But already what is happening? Uri kune zvimwe zvinhu zvauri kutaura zviri wrong. Vachamuvenga. Iwewe utaurirana naye mogadzirisana. Magadzirisana. Ziva kuti nehama dzako haana kuregererwa. Damage control yauchatanga kupinda ibasa guru pamusoro pelife yako. Saka make sure kuti as long as uchiri kuda marriage, dzimwe dzenyaya dzisiri too grievous ngadzisasvika kuhama dzako. Ndikutipire wangazvinzwe vavengi vako. Unofana kuzviziva kuti pakati pehama dzako pane vamwe futi vasingade kuti ugare uri married. Maiguru vako vana vavo vese vakadzokera kumba, iwe ndiwo uriko. Zvinovanyadzisa. Vanoshuva dai wadzoka kuti zvipese kunge ndezvedzinza. Ite ngaisi nyaya. Ndosaka uchizoona vanobatikana kukunda iwewe muridzi wacho. Kana zvekutamba ndona uchatora kuti rokedzera peke ukareke kurongedzera ndokurongedzera inini. Kuchema kudarika munhu afirwa. Iwewe manje ndipamusana pekuti you are a simple donor. Musoro wako utore mushe. Haugone kunyuma kuti ndacho. Vanhu vachifara siri kana vanetsana vanonzwa kuda kuuya kuzondirwira. Hakuna vanotaura kuti dzikama mwana wangu dzangu kuti dzikama mwana wangu kana chi. Vanonzwa kuti dai wabva pamba ipapo. Dzimwe dzehama dzedu idzi zviri mubhaibheri zvinotaura kanzi but a man's enemies shall be those of his own household. Mamarriages atiri hama dzedu hadzidi. Hauzvizive chete iwe zvavanotaura. Muso wakaroorwa vane zvavakataura kuti anodzoka. Vanotenge vachamuudza biki kuti ungotiuraya naningi. Vanosara padiki soroti mwari akanaka sho. Paroti mwari akanaka patoti saka utori waroorwa churu nechurororo. Mwari akanaka sho. Mwari gakuti. Vanotaura zvakawanda ipo pale. Saka any given opportunity yekuti ubve pamurume they can give it. Saka imwe hatred iri kuitwa nehama dzako towards your husband haisi genuine. Imwe yacho ndiyekuda kukubvisa panzvimbo. But iwewe ndiwo unozovatendera because unovapa ma-reasons ekuti vataura zvinhu izvozvo. Dzidza kunyarara dzimwe nyaya. Unless usisachade murume uda kungotsvaka kabviyo uda support because munhu wese ada kubva panzvimbo they always have to give a reason ekubva panzvimbo. That's why musuwo wakarambwa kune vakarambwa vari panapa. Nyaya yacho wapa wakaiudzwa wakashati saka ndo nyaya yacho. People they want to give a reason whenever they are living. Even in church, no matter when you are saying, but church match, so people they want to give reasons for living wherever they are living from. So make sure you don't give people reasons for doing such things as a woman. Let me give you something. I want you to know. Put marriage. I want you to know. Put marriage is in your hands. You are the owner of marriage, not your husband. I don't know if you can get me. Iwewe chako in marriage. Husband yako chayo ndiwe. Ndosakotona kuti even pakaita zvinonetsa tinobvunza murume wako kuti uri kuda here mukadzi wako akati ndinomuda. Iwewe tinokubvunza hatiti munoda murume wako here, tinobvunza kuti unoda imba yako here. Saka iwewe ziva kuti imba iri mumaoko mako. It's your responsibility to take care of your marriage. Listen to me. I want to be very, very stubborn here. I want to show you something. I want you to know to a man, getting married is an event. But to most women, getting married is historical. Zitori nyasha
kuti marriage inenge yaitika. I'll prove it. Munhu anogona kusarudza someone to marry them. Wekurorana naye. Inini munhu chirume. I can choose someone to marry. Just buda bana apa ndogona sana nemunhu ndotomuzoti kana ustoda nhasi chaichai unotenda mukadzi wangu anogona kubvuma akatoya pana apa akatotanga kugara. Angazova hake the wrong wife. Next week ndozotemwa hangu nembonje but aipo. But iwewe kuti ufambe uchiti kondiroreiuka. It's not something chiri noble. Na iye wacho wadara unona kucheuka soti akakwana achienda. Nemaka yei, it's uncommon for a woman to ask for marriage or for love from a man. So you must understand kuti varume masikirwa vakatoitwa. Vatorineka that carelessness when it comes to marriage. Ukatoona murume ari careful when it comes to their marriage. Ivo wabatisisa inyasha dza Mwari. Vazhinji varume vari careless. Saka murume akava careless, iwo ukava careless, aimire. Kwete imwe yamtana imba. You must understand kuti iwewe unofana kuzati ichi chinhu ndechangu iki. Right? Hachisi chake. Azive zvakanaka, ine ndiri mukadzi akanaka waakapuwa naMwari but haagone kuchengeta zvakanaka. But inini, I need this man to be with me. So what am I going to do? I will preserve this marriage. Naye wenda kubvunza. Ukanetsana nemurume wako. Muchitsana naro paipa. Ndiwe. Ukati sorry. Unobve. Akana anokura nazvo. Tichipota chiti munhu sorry yari akanganisa pakuita sei. Ndozvamunokanganisa kuti muri biased. Munhu ari wrong uyu. All right kana akava wrong zvinoita sei. Iwewe ukanzi uri right. Zvinobatsira chii? Uchaona kuti zvimwe zvinhu zvakapedza mamarriages edu. Zvakasiri worth kuti zvipedza mamarriages edu. Wakaramba uri right kusvika waibuda. Uri right so. Zvakangofa marriage yakafanana neroad mugwagwa. Unogona kuva right of way. But a very good driver anoziva kuti kana ari paroad haadrive yake chete. Anodrive mumwe ari paside apa. Papa ari kumwacha pomba achidrive ipapo. Unodrive mumwe ari uko. Unodrive pedestrian pamwe inopenga. Pamwe yafirwa iri kuti rega ndinozviuraya ndifewo. You must drive them. Munhu ari kucrossa road even apakanzi give way. Mutarise kuti ari kupa give way here kanti ibenza atarise masigns emuroad. Saka unogona kuavoida njodzi dzemumigwagwa iwe uri right. But ukangoti ndiri right yekupinda ndopinda unofa wakapa uri right. You die. Angari wrong anofa. You uri right unofa. Tokurasa imese pane wrong ne right. Zvisina zvabatsira anyone. Dzimwe dzenguva kazhinji kacho zvaro zviri wrong zvinosara zviri zvipenyu. Chotorwa zvacho chosendeswa 3 months kuprison kana community service chobuda chakutowaya so. Iwe wakafa. Thank God ukatofa unenge wazorora. Dimurwa makumbo nemuno mugba usarori pa wheelchair so. Iye ba watch irombe zvodago nokomba zita life yako yawalusa. Zvigobve. You have got 3 kids right now. Izvozvo mukangorambana chete kuenda navo vana. Anosara futi ari mukomana. Anoita vamwe futi 3. Ndazvitaura paredhiyo zvinhu izvi. Madzimai akapopota zisingai pandaitaura chokwadi. Listen to me. Unoziva here ndogona kusvika 70 years. Ipapa. Ndobva ndafunga kuti ndakuda kuroora. Ndobva ndafunga ndakuda kuroora mukadzi. Ndogona kuendera ne18 years. Ndotonokumbira hand in marriage. Vabereki vacho vati ya ari wechikuru so akanakira kuti vakuru vanochengeta. A man can marry. But iwewe wane 68 years. Ukaona Benten wako ane 12 years. Kana ane 18 years. Kana ane 20. Aupandukirwe chiri nyama dzake. Nedzako dzacho tikona iwe kochiko. Aukure wakaita sei. Saka unofana kuzviziva kuti as a woman
pane kabishop kakauya palife kakakuudza kuti une kama ka disadvantage nature, pane zvimwe zvinhu zvayakaku disadvantage nazvo. Saka basa rako nderei? Basa rako ndekushandisa njere kuti utore an advantage over a disadvantage. Dzimwe nyaya ngadziregwe dzichienda. Ndakataura nchudza varume, ndakudza imi madzimai. Marriage is not for the wise. Zvandi kutaura izvi is for fools. Wise people, they will say me inini anditwe iyoyo. Unongona usingaitwe iyoyo usiri marriage. Ukaona vanhu vagara vachicelebrate anniversary pane dzimwe nyaya dzavakaignora. Pane zvimwe zvavakaita nasori ivo vasiri wrong. Akangoti ndiregererewo iye ari right. Usakunongorere vamwe vanhu vanongo vekuti akangonzi sorry so even iri wrong unorava kufara. Kune vamwe vanhu vanongofarira kupa mhosva especially vechirume. We are not good in that area. We always want to give mhosva kuvanhu. So I want you to be very, very, very wise as a woman. Dzimwe nyaya, let those things pass. Ichi chine ndikavhara musangano uno ndisina kuchitaura ndinenge ndatadzira Mwari. BUTS anakachataura yeye kuti ndachara dashboard inonzi dressing table. Dressing table yako ngaigare nezvinhu ngaidini. The most important thing chaunofanira kudressa switch off, it's fine. Ndingorwa manyo. The most important thing chaunofanira kumeka sure kuti charamba chakanaka is your heart. Ukaona uri munhu wechikadzi iwe uine moyo wakaipa, you are the most ugly woman on earth. Saka try by all means kuti Mwari awanike mumwoyo mako semunhu wechikadzi. Munhu wechikadzi akapindwa naSatani, she becomes a very dangerous weapon. Munhu wechikadzi akapindwa naMwari, what an angel. Saka pazvinhu zvose zvingaitike muupenyu hwako, chinhu chaunofanira kuchengetedza kunyanya is your heart. Kumeso kwako ngakuzosara konaka, mwoyo wako uri right. Munhu wese ari pana panotozoti mumurima wavo mune chimwe chakaroorwa nanzvanzi yayo kana nasekuru chakazvinakirwa mwoyo chimukadzi ichocho apa chakashata zisingaiti mbi pafesi. Ano mapunda azere hakuna chaunoshaya chinonzi this is a disadvantage pamukadzi, but chakanaka mwoyo chimunhu ichocho pamba pavo unogara no problems. And unozoti sure munhu anofanira kugara panapo because heart yakanaka. Masituations akawandisa varume vanochita. Musati watiregerera cheating andakaita nezuro ndochita futi zvinyowani. If you are not careful, your heart will be tainted and you become the ugly person. So let's come here, now go to something. Vazhinji venyu vakadzi wanga uri munhu ari right, chakakusvibisa nechakakuipisa itype yemunhu wawakatendera kukuwestera time for a long time, kusvikira iwewe mwoyo wako wasvibiswa nemabehaviors ake nemaitiro ake, kurohwa nezvimwewo. Wanga uri munhu wokuti hauda basa nefoni yemurume, but zvinhu zvawakazosangana nazvo zvikakuvhundutsa, iwewe ndokuva bitter. Kana wakazoita walk away, totenda Mwari ndobva waita walk away, ndokuzochisangana newaunaye mazuva ano. Already iwo ndowa munhu akaipa manje because of where you are coming from. Foni yemurume kamoti ngino ndiani murume akangosvika 6 o'clock asarasvika pamba matanga akanyaya dzokura, but munhu wauri kubvunza asiye uyu uri kumupa mhosva dzaX kusvikira uyo anoti hamugarike nemama, you are too much.
Saka uchaona kuti anopedzisira asingachagarike naye ndiwe. Some of you might have bad mothers to your children because of the abuse that you went through. I think Pachabatanya abuse, I think next week on Thursday, I will dwell much on that. If you allow people to abuse you for a long time, you end up becoming abusive yourself. And unozviita subconsciously, you may end up becoming a bad person. On and away from that person. Wakaramba uinaye but wakachinja. Wakanisona kuti ndikaramba ndakadai ndofika varapano. Ndokubva character yako yachinja kuti ugone kuzvisustain. Zvokuti wacho iye anyakukonzera kuti uve a bad person, haachagona kukucontain. Chaari kuudza vanhu, chaari kuudza mufundisi, chaari kuudza vanhu kana maenda kumacounseling ndechekuti mukadzi wangu achinja. But anokangana kuti ndiye akakuchinja. Iwe wacho wakabvuma kuchinjwa because haunogona kuchengetedza your heart. So above all else, according to the Bible, guard your heart, for out of it are the issues of life. So I think I've spoken a lot of things, and I want to allow my calls today. So I'm going to give our phone number. One of the people that are here, can you please just post a number on my comment section? I can't pin up the number. I'm school phone up a number but number plus 263 773. Okay, you can do that. You can do that. When your number is here, that's better now. Write the number and then pin a papo so that to receive at least 2 or 3 calls. Some of the things that I may have left out, so that we may respond and see how best we can help each other as women. I know most of the things coming to sexing and those as women, my church, my WhatsApp group, you are teaching each other. So I thought my issues are nature emotional problems. I'm looking at my marriages. But maybe one a certain retaliation from your husband. You also consider what conflicts as marriage. That's why I thought that I have to come in that angle so that you can be helped. 0773 348 826 plus 263 773 348 then 826. You can call there. Then let's be allowed to change way. 1 2. Sound additional law. Saka I'll try to do in the camera and camera. You know, so what's up we have to do in and then we can help each other. So if there is a caller, a question, or a contributor, you can do that before I close the show. I think I've got some 10 minutes, and once I far out my shows and go rebels, I'm going to watch 1 hour momo. We're going to benefit a lot of stuff. So in the remaining 10 minutes, I'm expecting 1 or 2 callers. If there is no caller, I'm going to conclude. Plus 263 773 348 826. Okay, while we're waiting for calls, there's a question here. Somebody's asking, Arikuti, how do you remain an angel to someone who intentionally hates you over and over again? How do you remain an angel to someone who continually hates you over and over again? Okay.
when you are having such problems, number one, I beseech every woman to study every man independently. I've discovered that many problems that we encounter in marriages are a result yokuti murume ari kuexpect kuti mukadzi wake aite saamai vake ndiye mukadzi wakatanga kuziva pamusoro panyika inoi, and munhu wese anofunga kuti amai vake vane musoro. Vashoma vanenge vakaona kuti mai vangu vane kakudhakwa kwavanenge variso. The same thing with our counterparts. Dzimweni dzenguva tinogona kuona our fathers as my role models, and unogona kurelata nevarume generally uchishandisa what you have learned from your father, because ndo vakatanga kuona, right? Saka dzimweni dzenguva you need to study your husband as an individual. Number one, pani chakandisina kutaura, vazhinji vedu isusu vanhu vechirume tiri mahure. We cheat on you as our wives. Number two, we are not good at communicating. Number three, some of us are stingy. We are not good when it comes to issues to finances. So zvinhu zvisinganyanyo affect a marriage like stinginess zhizhi zvakanaka kuti ugone kustada mwoyo wako kuti number one anotaurika naye here. Kana asingataurike naye, kandi wakambotaura naye akati alright ndochinja, ndobva ona asina kuchinja, ndobva wataura naye futi, ndobva ona asina kuchinja, ziva kuti achinje nekutaurika naye. You have to look for another method of how to talk to him. Listen to me. Hakuna munhu asinganzwe, but zvatinonzwa zvakasiyana. Munhu asinganzwe chaiye nenzeve dzedu idzi. Vanhu vakatozopedzisira vagadzira sign language kuti anzwe kuti uri kuti chii. Wakwana adai so ukadai. Even vanoverenga newspaper munhu anenge achidai. Ari kuedza kunzwisa vasinganzwe. Saka dambudziko redu kazhinji as women kuaddressa any issue uchishandisa same method. Maybe yawakaona ichishanda elsewhere. Unozviziva here kuti kune mumwe murume anogona kuchita on the wife, and the wives anomubatira muchiuno agomumushura urere munhu unoda kundiurayisa pana pane zvirwere ndakuenda kumba kwedu agoti sorry mukadzi wangu sorry andizviite futi agotosiyana nazvo nekuda kumushauda kwawaita kukawanda. Kwaita mumwe wekuti ukamushauda anoti sorry mangwana anonohura futi, wamushauda mangwana anonohura futi. Chiziva kuti asiye kuhura nekushaudiwa. Look for other means. Saka wakuramba uchishandisa the same method, you continually be hurt. Munhu iye area yoyo haatonzwi. Ndosaka unzoona kuti paunoramba uchiva mwana panyaya imwe chete unoona kuti achaita nini, musamurove. Tsvagei zvimwe mamwe maminzi ekuti mucommunicate naye. Saka dambudziko redu ndekuti takazama kushandisa same way of trying to handle my situations kana mumwe wako akanganisa. Vamwe vacha vatori nini area idzodzo vanotonida kuendwa nedzimwe area engo. Handizivi kuti wako anochidwa nei. It's your homework to discover that. But okay, I have tried for the past 20 years we have been having this problem and we are continually having them. How have I tried to deal with this thing? Uchaona kuti kazhinji pattern yezvinhu zvawakachodza kuita imwe chete so. Even I've got a problem nevanhu kuti vane 20 years vari marriage but vachiri kurovana. Mwatemwa nepani kana kuti mwatemwa nechifaiti ndundundu so. Inda hanzi ndakarohwa usiku. Mama aita sei? Nana mubvunzo kuti kubva kupi? Akati kundibvunzire chii? Ndokubva andirohwa. Usafunga kuti chokwadi. Vakaenderera. Okay, let me get the caller. Hello? There is our caller here. Hello? Right, regende topesa. Nikirikini izwenyu pa kuti vamwe vazvinzwe. Taurai neni mai. Tinosimba mai, makadi zvenyu. Taurai neni.
My banda, thank you so much for the support. Ne? You are welcome. I loved your topic. It was very informative, very educational, and use other means. Is that not opening doors for other things? Hello, opening doors of? Other means no gonna searching. Imba, and can you explain what the other means can you kind of break it down? All right. Okay. Thank you. I'll do that. Another caller. Hello. How are you doing today? Mukati? Okay, number you iri pa WhatsApp futhi inoita. Vana vatotara nawo pa WhatsApp hapo. All right, attend. Thank you. Thank you. All right. Okay, again, tange kutaura pane. Hello? All right. Let me start with Mama Watang. Can you break down kuti dzimwe means in the GP dzekuti uwedze kusvitsa information kumunhu wako? Okay. Ndakupai example ya Samson. Samson akanetsa maPhilistines. Every time they tried to arrest them, he would kill them all. Right? He would kill them all. And what then came into their minds? Vakaona kuti tikada kushandisira munhu uyu simba atigone kumukunda. Saka chii chatingaita? Ndobva vatanga kutresa, ndobva vaona kuti ane kakuda kaanoita maPhilistine women. Ndokubva vamurelisira Delilah. And he fell. So when we are talking about your husband, I cannot tell you kuti ita ishi. He is your husband. Number one, unofana kuziva weakness yemurume wako. Unofana kuziva strength yake. Irresponsibility yako yo as the wife. Can you please come close? Unofana kuziva weakness yake, unofana kuziva strength yake. Kana makambo try kunotaura nehama. Hama dzikatukwa dzese. Anditi. Why do you continue kunoreporta kuhama kana manetsana? Can't you see that you are putting paraffin to the fire? Hanzwe vamwe vanhu agara atori rudo. Kana makamboenda kwa mfundisi. Mfundisi ayo kanzi muri hure ndodana nemukadzi wangu fana ndisi kuzviziva here. Ano disrespecta vanhu vanoremekedzwa musociety. You cannot continue going kuna mfundisi uchiti taurai nemunhu uyu. Haateerere. Saka when you encounter ma issues unonyatsoona kuti akarega kuteerera, what do? You study him. Ona kuti okay, munhu waanorespektawo even mulife ndiani? Vanga vasekuru vake, vanga vani? Go to that person. And it. Ukaona kuti haade munhu anomuendera kuseri kunoudza munhu asina kumuudza. Kuna makantata wakandanoudza sekuru wangu kuti ufunga kuti sekuru ndo anondite. Unoona kutanga umuudza kuti I'm going to talk to sekuru concerning this issue. Koita vamwe vanoda kuconclude ndisandapedza kunikikina. Kupindura mama. Kune vamwe vasingatobatsiriki zvachose. There are people kuti no matter how much you want to keep them, they can't be kept. But in as a pastor, I cannot tell you to divorce your husband. If you come to me, I will tell you,
dzokera naye imba inovakwa naJesu Kristu. Ndinokusimbisa iwe unofana kuona wega pano kuti pana hapana munhu pana. My time is being wasted. At the end of the day ndichaura wandini. Zvasiyana nekudhara kuti waigona kugara nemurume. Mazuva ano kune zvirwere munogona kutofa. Nenyaya yekuti it's continually happening. Saka unofana kuzoziva pokushandisa wisdom dzako. Pane imwe topic andakaita pa Star FM, munogona kunocheka pa Star FM vari interested pa Star FM Facebook page. Ndakati know when to move on. Pane dzimwe nguva dzaunofana kuziva kuti we cannot continue here. Mwari vakataura let no man put asunder what God has joined together. Haisi joining yaMwari, hakuna zvaMwari zvakadai izvi. You need to know when to stop. You need to know when to move on. Right? I think I have helped a bit because it's quite broader. Right? Concerning mama wanga chiti vanofana kupawo ma views, pane vanga vachigunun'una kuti zvamanga muchitaura vanga chiti aiwa mazonyanya. Panapa ndauya kuzobatsira madzimai. Number 1, vari kuda kuziva kuti vari kutadza papi. Thursday ndaibatsira varume vaida kuziva kuti vari kutadza papi. Saka panapa basa rako nderekuteka in information. I don't know your husband because takawandisa. Anditi panopera this show maybe druma 5-10,000 vawacha this ningekini. Andigona kuzobata each and every situation sezvairi. But ndapa ma basics andinotenda kuti izvozvo zvinogona kubatsira general marriage. But each and every marriage is unique in its own way. Each and every husband are unique in his own way. Mumwe anogona zvimwe zvese minus communication, I communicate. But andakubata communication nas because of our time. Saka unofana kudzidza ku understand and ku accept kuti our topic is so broad. This is just an introduction. By the way, we are going to be here every Thursday, same time. We will be talking about marriages. Saka ndinogona kuendesana kuadresa nyaya yako nas, but I know next Thursday, the next Thursday, you may get answered. I cannot answer everything today. I cannot speak what you expect me to speak today, yes, but I hope by the grace of God, tinogona kuzobatsirana as we go. Saka pane mamwe grievances bata ndichaverenga kana ndapedza ngikini live yedu. I will take down my points ekuresponda kuti ndoresponda ndichiti chi. Dambudziko redu nderekuti tinoita zvinhu tichiti nekuti murume wangu arikuita zvakati, murume wako futi arikuti newewo unoita zvakati. Saka muchaona kuti it becomes a war. But ngapaitewo one anokwanisa kuwana information yekuti okay, kunyange achiita izvi kamufana pakanga sitara kuti ndikadaiso zvinogona kubatsira ko ndikazviapply ndinobvei. You see? So some of these things you need to go and apply them and try them and see how it comes. Zvinogona kuita, zvinogona kusaita, depending on the kind of husband that is married to you. Maybe I can take another last caller, last question because of our time. Last caller. And it's going to my questions, but I just want you to address on people who think Kuti was saying, Bishop, why are you talking about China Chevakadzi imemuri munhu wemurume? Okay. Yeah. Unakutanga nhasi watochiziva pawamonza kuti China. Waifana kutotanga kuti makakwana nhasi China here. Nhasi haisi Saturday. Saka kutoziva kuti chinonzi China. Ukaziva kuti chinoitwa nevakadzi. Urota wakambobudzwa nevakadzi but nyika yakaenda kuchinja mama areas. Zvakasina here kukunakira kuti unzwe futi the point yevarume. Inini kuchechi kwangu when you want to address men, most of the times I look for women because they've got a better understanding on the grievances of women concerning us as men. If you take it from me and understand from me as a man, you know, at least maybe 30%, if not 100% of what your husband thinks. Saka dzimweni dzenguwa unogona panogona kuya system iri pano mobatsirwa to a certain extent, pouya inini ndogona kubatsira, pouya another one wamedhoko pouya kubatsira. Izvozvo information unowana kuno izvezvi pawangochindinzwa bye bye wangochitonzwa mind yevarume wega zvakadhakwa kana zviri right wabvatoziva kuti okay saka maromba aya ndozvaanofunga aiko. Saka zvinokubatsira when you are hearing it from the man. Because inini ndichida kunzwa kuti mukadzi wangu anorwadziwa sei ndoshedza another man anochicha anonzwisisa panyaya yepeni mudzimai
I'll ask a woman, my wife is going through this, she's shouting for no apparent reason. Imagine what she says this to me. Those who are madzimai, they need attention. They understand. Shamari yangu nokuti ndokuzunga ari kutokujairira mukatso. Akutonyengwa na someone you find out uchazvibata because we don't know how you feel. So I think it's of paramount importance because sometimes pauye vanhu vechirume vauye kuzobata ma-issues anechekuita ne-what is going on in marriages. Thank you. Is there another question? Okay. Kana pasina totenda mwari. I'll have to go through all the comments. If you're just joining us, just after this, we are going to upload it, and you may go through. If you want to ask questions, I will try by all means to answer some of the questions. I will not kukanda comment section. I may try to respond to one or two things. I hope you've been blessed. We meet again next Thursday, same time. My name is the BMC, and I'm out. Thank you.